plane ndifhio namusi? Plane ndifhio? Haha, chidera cha Robert. Ndi ndisumbedza plane. Ndi chipinga chobone mwe episode ya vudi ya Evil Bread. Ndi ndisumbedza exactly zvenda dozvitaka vadzira pa zvideleva. Haha. Inovegeka Evil Bread. Bread muhulu wa the giant Robert 02 Chani. Ndinga zvavudi zvidera vonani hey. Uko tucha dzivachepisi dzinohura dzapinki dzinodhina demand Chingam 1 Chingam 2 Chingam 1 and 2 zvavukuma vapedza vasongo chawina nga ndila de ende zvino ndi chipinga cha uri upenye diamond yanga Hey Clive, do you want to plane ya zvino inda heli shango zvino ezvila ndomvumvusa come on irari zvito zvavukuma Okay, apa ndinadzula bread ndikadzanisa kunudhirowa marapetu nuope ngori apa ndinaimwe security system ine ndingasive nachira vauvidza uri ahunochena mara ritochena zvikotofanira utswa mwedzi azvani hezvi hazvifani noutswa mwedzi hei security system itsiriredza ndo inoni madhubothe Yo atu no atu yawa imbani atu sori kwatendamira goro yela rasendera tsini panda zvino kuna mapfumo aya zina liko chena ododziwa imwe poison inokwashakanya mumbulo zvavukuma atu ndizvakutozvidiva zvino kaplan ni mureiri wegoroi zvino nitondindira ni goroini ndemanyana onindindira ni goroini ndikoya kuvanana ndikulwa drew niyazvidiva uri undindira kagoroi ndi zvithu zvandeme kaplan imwe na imwe niyazvidiva uri zvikonda hani usaita chitu usafara chitu naendera ruvudzi richimona na dzitsinga dzanu nandindera ndinganitemba ndivona ngari zvino ndinodonamera ndwei ndajena musi ndingangomu ndaja diamond titotangana na bretina rutii hazvingatova zvareruwa ndivona ngari ringasvikona ndizvamurisa dzivillain historirisa tiveye hachiwawa ndikujenzu rikotua ndiko jana faranji dravero nanikori ndikotuwa na ini hei rosiyambe zvithu zvino hazvichona chipinga chokwashakanya plan ndodibudza nikuti sava naguroi ndazvingwana zvipfa zvavudi mara izvi ndodito zviyamba allright ari tuwe saka unitaberanga murao nikoda tisane afuna afuna singota ndikatsa nandiraiti ndotiwa zviminions idan ndikota koda Toberani. Hold on.
Haha. Hey, banana. Nani right? Friend sana goro. Tumiangani kwa fake to. Baba. Friend tumeno funza upupa. Hey, Imani. Nitowazwa budi. Ndinaini nne. Idan, apa